Serious, baby. Yeah. But it's on the balls also. She took a walk. Serious. At least I'm going to take care of work. Serious. But it would go to the foot. Example no. Kumbira kana kamaro kamuna kugana kubatsirikana zvakandomira munhu. Shambana pakaipo. Akungokumbira ndisi yangu bonde pakaipo but kungokumbira. Wanna something? Ngono ubatsirikana mpano. Mera basa mkoma wangu. Ere bomba no bwana. Sharp. Zimbabwe yayi. Hey. Akukumbira $10 akatongopiwa. Nini ndotonokumbirawo. Kofana wabatsire vanhu vanotambura. Serious mfano achari kundoradzocha nike bambi. Yeah, nice. Magadieni. Yes. Ndokumbirawo mari. Ndokumbirawo mari zvinhu zvakatinya right now. Ndokumbirawo mari. Uri kukumbira mari nda. Zvichingomba yoni. Zvinzi chechi chingobvisa vanongona. Manje ndasara ne20 bondi. Chingomba yoni. Ngono ubatsirika. Ndino mnopa 20 bond. Koinda asaite. Ayo kumkomana darika. Kumkomana darika kumampa $10 wandi. Kwenye nini wae mari pa 10 bond? Inyezva ndakapfeka. Tirongoti muone kubatsirika. Inyezva ndiri kunduka makundi pa 10 bond. Iwe nyarara mukati munovharira vanhu vakasera vanopinda vachibuda mukati muno. Wasuka kutanga iwe unikwanire. Inini ndio unosira 10 20 bond. Aroti bebe. Muchisira ni 20 bond. Ndipe mara swinu chaiyo. But manje sister ndo yandu kuti ndasara. Iwe. Take it up. Naiyo unenge wakutomhanya kazvemunotaurana nemukomana watapateni wacho. Anondipa. Anokupa hambo kunyanya. Ukana asandipa. Aye wanokupa kana anti $10 ere munoita 55 ka. Mongoshe. Chi. Mira. Ndomirire. Hey, wachiko nayo man. Chi. Mira. Ndakamira. Minza Mari. Wakumbira mari kanda katarisa po wakupa $10 anzi tishene 55. Ayesha anti mari yangu. Mira. Mira, ndipo mari. Mari yeiko. Sa ina mari yanduru kupasha. Ini ndinoshanda. Andikuona ndatoshanda. Kushanda ikupi kwacho kupema kwaita. Iyo sha zvini takazvibvira kudhara takazviendera chikoro zvinhu zvatichita izvi kunzo. Kupi? Kupi? Patiketa workshop na DJ Tawa Zangoru. Ndikafunga life yangu ini. Patineta ma workshop andambuya. Mufundiswa ndakakurira vaindiona vaisambobatsira Black boys vacharira aregera chingoma vanhu mudaira.